Kuruda siku. Ati. Ngati nunzi uri kundisa kauswa kakwa. Kauswa kakwa. Baba man. Nunzi matambiro. Nunzi manje. Nunzi kuti asiku uri kunditsokona tsokonya. Anasombo zvamuri. Hawo. Kubulepo. Komatenga bag. Iyo bag auri ziveri. Handiri zini kabvunza bag randiwo ziveri. Saka uri kuribvunzira bag rati kana usingati. Asi ndianawe. Ibhegi rangu mune watoita laki wozwa waifana kutosvika ndatoenda ndatokunyara zvako daenda watongozwa kuti ndaenda mune zvinhu zvamuda kuenda nazvo iwe inini ipapa ndirato ndatiro zvauriwo uzotaurira vanhu ndiraenda kudubai. Kudubai ndikupi? Kudubai ndo kwete kudubai vanhu ndati kudubai ndizvo zvandataura vanhu. Ikoko kwacho kwauri kutaura ikoko kune vakanzi basa. Vakanzi ndiani? Kwaita basa rero handiri kuziva kuti kudubai kwakaita mafloods. Aiwa hapana zvandinombozva mafloods acho ndizvi mapopo maemvura. Saka vari kuda masea divers navanhu vanogona kuswima. Saka ndakataura nemurungu uyu anonzi Thompson Brickell uye papurazi rebasa sapa akanditi iwe gringo ndimo vanhu vari kutodikanwa ikoko kuti muswime muchinyurira vanhu muchinyurirawo magadheti andinoziva kuti kunobva kutaura mafoni nechichii. Chirungu chese chamuri kutaura ndingoteerera zvangu handisimbozvari zvinoreva chii. Saka hazviite kuti tiende tese. Kuenda unogona kuswima here? Kuswima kudii? Kubhaguti. Ndogona. Ndogona. Zvandoita sai mvura mudhishi munoti handibhagujira. Iyo Mbudziyadhura chikweyo. Kutomati ndogona kubhagujira. Ini zvandakuchita ndikachienda handinoona zvinhu zvakatambanuka iko ndochiya nokutora. Saka inini hamusikungisira Mbudziyadhura pamari yayo. Pamari? Sangoti handisikuziva here kuti Gufan still ine 20% discount kumarati yamakatorera munhu uyauya. Yamakati muchandipawo something. Kweyo something yacho ndo mataurwa inoitwa. Chingondisira izvo. Inini zvandakuti something haingotaurwa kunzi kana wanzi uchapiwa uchapiwa. Kwete kuti unongoti ipapo chibva banditi. Ini ndinoitaziva nguva yandinokupa. Imhandika makuenda kubai kunonzi kuchi. Kubai kuti kudubai. Ikoko kwautaura ikoko. Saka ndinozosara ndichiita sei? Uyu munhu achatoziva kwezvada reinforcement fee. Saka ipo pano yachitora yachisiya mari iyo ndochikuonawo mbichana ipapo ndoenda kupo yakakura because pane mari yakati wandei. Taimamangogara mapedza izvi tongotozoitawo zvepamberi apa. Mari yemadhira ainzwaro munhu anongokupa paari kufurudzwa baba ndo pazvatambanuka. Kuti wotondikurumbidzira wakutinange ndiwo muri jedhirika. Aiwa ndisukurumidza. Ndingangoti ndikuziva kuti vane promotion ye20%. Yandakanzwa muchitaura mukatora mari yemunhu. Inzi ndinozosara ndichiona moto. Zvauri wofambe naro guva iroro. Zvauriwe ndokuziva rinokuremera. Pauti unonga uri kangu unoshanda kugiva. Iwo kana munhu yawe unongoti ndabobuda. Ndiudzo. Ndokunziro tuma something kuDubai. Saka una ndakumbodai. Alright kwacho. Saka mbegi mune hasa ndamboona mine dzimwe hembe maisa chimbegi mumu. Ndege yamusiyana nawo nyama. Alright. Mbudzi. Mama ndivhundutsa. Handidi munhu anoenda kutekute inini iri abhuisi kwaari. Ani? Handidi munhu anoenda kuti abhuisi kwaari. Abhuisi ndiani?
I said abuse. Museki muti. Oh, mumuti. Ndanchida kunyatsoona kuti panobuda nemuto wemango nemanakira anoita ndipapi ndipo ndandichida kutsvaka. Mbudzi. Hakuna kutomani zvinosekesa. Kazvinoshamisa. Vasiko renyu harina mweya mirai ndifuridze. Iwe. Harina mweya. Mbudzi. Bana pambu apa. Mati? Pambu pressure. Ndinoisa mweya ndinawo. Mbudzi. Ndinawo mweya. Stop that. Nakubvunza. What is green? And the two. Kauchinzi mbudzi iwewe. Wabona mbudzi iri mumuti. Ini ndandabva kusvika manje masaka zvinhu zvamuri kutaura handigarewo kunoko. Mbudziyadhura. Ndingu ari kupi? Ndoda mari yangu yemarata. I want my money of the ratas. Manje abva achiti ari kuenda kuDujai. Dujai? Hamuna kusangana naye. Sure Dujai. Ameno kwanzi kune mvura here anzi kunoti. Muno munyika? Dujai. Angachiti ane murungu ada kumutora here kuenda naye kokoko. Mbudzi. Achisada kukwira ndi. So you mean to say Mbudzi Gringo aenda Dubai? Ikoko. With my money? Pamwe mukabuda munogona kumona. Thank you so much. Thank you so much. Continue. You and Gringo. Unozani? Mbudzi. Unozani? Rozi Mbudziyadhura. Mbudziyadhura? Uchazoziona kuti mbudzi haidhuri. Ndokutaura. I'm coming. Fambe zvakanaka. Haunditaurire mafambiro angu. Kunifamba zvakanaka inini. Indakadhiniwa. Ndikuda mari yangu yemarata. Period. To the maximum. Telling you. Anyway, fetching you. Gringo. Na shika kumba kwako. Nikaona Mbudziyadhura. I want my money. Wakati nyepera iwewe kuti mari marata ina yakati iwe uchitenga kuti discount. Tell me the truth. Mudhara, I'm telling you. Mundiregero mudhara. Ipapa ndaida kusurprise hai mudhara ndikati. Ipapa ndandiri kuyaomba kwenya kuti titaure tione kuti toita sei nenyaya yacho. Gringo kana chiti yangu kumba kwangu. Mbudziyadhura anoita something. Kumba kwangu kuDubai iri. Aiwa, wakapfupi. Munoona nyaya yanga iri panapa ndeyekuti inini pana ndichiri ndiri kuyaomba kwenyu. Ndanditori negood news. Ipa panapa ndanga ndakatomira pane murungu wandakamira anonzi Thompson Brickel. Angati ari kuda imimi neni kuti tiende kuDubai. Brickel Dubai. Atoti Kapfupi naGringo murufana kuenda kuDubai. Ndikatoti Kapfupi muwangu haambondinetse uyu ndotoenda chi ndonopfura pamba pake ndomutsvaka. Ndonyaya ndanitofambira kuti kuomba kwenyu. Dubai. Flying the Emirates. Yeah. Brooklyn. Yeah. Saka ameno mudhara. Passport munayo.
Andina. Papa manje panozotinetsei. Asi zvondochiita kamudhara. Semunhu waanokufarirai. Ndakuchiti imimi manje. Ndochenda nemukuba kwenyu. Mondipa birth renyu. Nechitubu. Ndoenda na Thompson Brick wacho. Tonogadzira passport yenyu. Tobva tatongokutorai toenda nendege. Hauva. Ndoronga. Wakanyanya. Mukachemera mari yemarata muzvara. Apa maakwedu kuDubai. Apa machitozanakira handi munogona kuswima. Kubakuti. Saka Tom Brick waiti inini nditambidza magadgets. Wozi kuDubai ari kuzi mafoni nechizva zvairedzwa nemvura. Saka tinonga munoziva kuti iPhone kaizonwire mvura kana yapinda pasi. Saka inoenda kutorawo mafoni muchindinyurura muchindipa ndichisa bag. Ndosaka mandoona ndine bag rireredza rakanakira kuti aripinde mvura futi. Saka unongoti wakatora foni woisa Mbegu. Saka nyaya yacho yanaka. Yanaka. Handi kuDubai. Saka handi mudhara tinoronga toronga ufa. Asi beti racho hatina kai. Beti handi. Hamuna beti. Kochitupa. Chitupa ndinacho. Womune chitupa. Saka zvanaka. Tinotora chitupa icho tikokadhire kuscale. Tinotsvaga. Saka haisi pressure. Rega tichienda tinogadzirisa ipapo. Unyaika? But panyaya discount apa. Kambani iri kupa discount mudhara panyaya dzemarata. Ikambani inonzi Gilfan Steel, best for steel. Inowanika panapa 13 Shepparton Road. Ndo vari kupa discount ivavo. Vari kupa discount panapa 13 Shepparton Road. 13 Shepparton Road. Granite side. Echiri shepe aripo. Shepparton. Saka iwavo manje wakanakira kuti vari kuti discount 20%. Wopo wati free delivery. Muri kubva matopiwa ipapo. Ko ini nezera rangu. Vari kupa discount nefree delivery. Ende mukada zvanana scaffold zviriko. Kune inonzi reinforcement steel iriko fuko. Saka zveshe tinongoti simbi chese Gilfan. Saka zvanaka patinongobva kuDubai topatanaka kuGilfan. Apa ndakuregerera. Mandiregerera. Aiwa. Ine discount yechi. YekuGilfan. Gilfan plus Dubai. Kafupi na Gringo wari kuDubai. Akomana. What benefit? This is Mr. Project.